Ndadzoka zvekare, ndini tete venyu mu2K sekutaura kwenyu. Ndinokukwazisai mese. Nhasi chirongwa changu chakanangana nemadzimai. Madzimai ndinoda kubvunza mubvunzo wekuti munomboita mastyles mangani pabonde? Vazhinji venyu vari kuburisa staira imwe chete. Bonde hariitwe style imwe chete kusvika rakanopera. Wakangorara murume anouya oti ndoda bonde, iwe unongorara nemusana. Kwete madzimai we, munosiiwa mudzimba umu. Ndosaka muchiona muchiti, murume wangu atorwa neurerias kana murume wangu hadzoke. Inyaya yemastaira. Varume vanoda mastaira. Chinjawo mastaira, edza kuchinja mastaira. Ukatochinja style uri pabonde unotonyatsoona kuti aiwa zviri kuendeka. Gumbo rinokandwa uko, rimwe rigokandwa uko, rimwe rinotoenda kuwardrobe chaiko rikanojegera riri ikoko, kuchinja mastaira. Munhu unotomuka ukatoita bonde wakamira, kuchinja mastaira. Kuedza kufadzana iwe nemurume wako muri pabonde. Hama dzangu, ngatigoneiwo bonde, vakadzi kunyanya. Nyaya iri kuvakadzi kunyanya. Vakadzi tiri kukundikana panyaya dzebonde. Musashamisike varume vachizokusiyai mudzimba kana kuti vachizonotsvaga munoti maside chick. Vari kutsvaga mastaira. Havana chimwe chavari kutsvaga. Chinhu ndo chimwe chete chingori pauri ndo chine uyu ari kunotsvagwa. Asi ari kutsvaga staira. Gonai mastaira hama dzangu. Ndini tete venyu mu2K, ndicharamba ndichitokudzidzisai. Ende tiri kutorovera bhora mberi tiri pano paChibanda Media. Tinoziva kuti haticharisiri kudiwa nemunhu wese. Kana Jesu chaiye haana kukwanisa kudiwa nevanhu vese. Asi kune vaimuda, kune vaisamuda. Asi vaimuda nevaisamuda, nanhasi uno tichiri kungomunamata. Ndinoziva kuti pane dzidziso yanda kudzidzisai iyi, vamwe vachazvigamuchira, vamwewo vachazviona sezvisina basa, asi zvinogona kukubatsirai. Aiwa, ndinokutendai mese madzimai.